Pamusoro wechangamire chokwadi adhimai akatora mwana wangu gore ra2021 ari kuZimbabwe University akamuitisa nhumbu. Mwana wangu akasununguka neoperation mwana. Ndikafonera mukwasha ari kuchiadza wake uko kuti mudzimai aitwa operation. Mukwasha akabva bloka inini nemukadzi wake akabva taramba kutipa mari kuchipatara. Ndikatambudzika nemwana kuchipatara chikoro atovhiringidzika futi atosiya akunonyura pekuotisira. Ndakagara nemwana mukwasha haana kana kundipa sendi akatoti bloka. Ndikatambudzika nemwana ane 5 months ndikagara futi muhospital nemwana. Mukwasha kana kuuya haana kana kumuona kana kumuziva. Mwana akarwara ndikagara mumaundarweni mwana ndikazikumbira kuchipatara achirwara ndikatsvaga mutendebvura anova mukunga inotanga nditi baba handina achindivanza noti angaenda kwaMutare. Ndikazobvunzisa mwana wangu kuti iwe bamunini wako wacho unoti ari kubhindura hona situation nemwana tuonere pamwe chete tozomuudza nemukwasha kuti mwana akafa mamiri akaita mwana shuwa takabva tasvika mumwe munhu abva totiudza kuti aiwa baba akadhimaya varipo uya ndikuperekedze. Takasvika tikatoona mukurungai vangwa ndouya mukurungai honai zvakaita mwana wei. Ndakatotaura naye akati mudzimai ndinomuda zveshuwa mudzimai nhumbu ndiyangu honai mwana. Pasvika akasununguka kuchipatara 300 ndabhadhara chikoro mudzimai haachaenda. Toita sei mwana akazoshaika kusvika kumanheru. Amukurungai vangu akutofonera mukwasha ndobva atouya nokuti tanga tisingataure naye tobva tachengeta mwana. Mukurungai abva ati nemukwasha mwana mudzimai tikumuda siyai muroora panapa zveshuwa. Ndakavasiyira muroora tobva tangoregerera kuti zvakaitika pamukwasha chachinja. Kubva ipapo mukwasha haana kana sendi rakandipa kana tsvakirai kuno chaiyo kana sendi chaiyo hapana. Chigara zvakanaka nemukwadzi wake zvaingonetsa. Mukurungai vangu ivava taita matare gore rese maviri ese tichienda. Mukurungai honai magariro akuita mwana ndikugadzirisa chachinja hapana. Mukurungai honai tikugadzirisa svikana nhasi mari yekuchipatara ndakapedza nini. Mukwasha wangu kana mwana haana muziva 5 months kana guva rake chaiyo haarizivi kana sendi rikuvapisa mwana. Mudzimai atobva gore ra2021 ndini ndinotomuchengeta ndichimubatsira zvese. Zvakatapanzwa mai maakudzokorora tapanzwa. Mukwasha taura tidzi. Zviri chokwadi kuti ini naBheshi takadanana asi kudana kwatakaita Bheshi aitawo zvidzidzo zvake ini ndichitawo zvidzidzo zvangu. Zvino pazvidzidzo zvangu indakakasika kuenda kuattachment ichienda pachiyadzo. Zvino ndakanyatsosiya ndajengesa amai vakauya zvedu ndikataurira amai kuti zvino hazvina kutimirira zvakanaka. Wakati no ini ndichange ndinaye parifa kuirana kwataita namai kusvikirawo mukadzi akauya zveshuwa wakagara naye kuno wagara naye ini ndingaenda pachiyadzo zveshuwa zvino hazvina unomira mushe zvinhu zvaitonetsa zvichinetsa kudaro. Mwana akazorwara ndikachifonera vachitonzi vasvika kupa asiye mudzimai vanhu vese vaakazopedzisira aenda kwaari akanga achivaziva nekuti vanhu vandakatosvika ndakatonyatsotsiidza naye kuti kana iwe uchingoona kuti situation haisinomira zvakanaka bata ningina handiti kunova kwavakazosvika kurupedzisira. Kwese kwese ikoko mungatenderere mukwasha manyatsobata main points aambuya ini. Mari dzechipatara kadzomuti kumuda here pfuma yangu. Mukadzi wangu ndomuda nekuti handichamubvira ndakadzinga mukadzi pangu asi iwo amai ndo akatotora mukadzi. Mushure meunge ndakumbira kuti tiyananiswe pane zvainetsa. Amai ndo akatotora wakauya vakasikutora mudzimai wangu. Mari dzechipatara hongu pasamoni rakauya nemari yerisiti yawakandipa zvekusiyana handizoti dziramba dzichiwedzera nekudaro. Uyezve pari paizire kuti kukanganisa mwana kuchikoro handizivi dai ndimi munotoonawo nekuti mudzimai wangu ende zvinhu zvataiita tiri pamwe chete tiri pakuwirirana ndizvozvo patiri kungoda ndepekuti ujeke kuti mudzimai uri kumuda here mari yechipatara iyoyo uri kuiti kudii uyezve pfuma yavo uri kuti kudii. Pfuma haisi kungomirira chete panyaya yekuti kukanganisa mwana wechikora haisi pfuma yavo ndinowapa. Pfuma yavo mudzimai ndomuda pfuma yavo ndowapa. Mari yechipatara ndandichikumbira kuti ibhadharwe iri parisiti wakandiratidza. Alright.
Orepera. Alright, Andy. Isa kuna changamia. Mamne mfunzo. Zimewa chari pale. Hizo sunaita. Pamwe yangu bona utindira kumuda yemukati chipa mwacha. Ashuya nemdzimai ndandida kuzwa panomukwasha ati mari ndinobhadhara iri padziti padziti apa panonzo mabhazi kwese ikokoko kuchazobatwa zvakuna changamira plus yangufanira kuzviziva kuti pamabhazi nemari yechikafu handizivi kuti zvese izvozvo asi muchidimba asvika mushe amai muri kuti kudii pamusoro pemurume wenyu? Pamusoro changamira ini nangu kutaura chokwadi nemurume uyu ndanga ndakundikana ndakamboshingirira magariro achona ataita zvanga zvisina kumira zvakanaka. Murume wangu anorama zvekutiza pamba mubedroom chaimo hapana chekunyara. Ndinotaura chokwadi nekuti zviri pamwoyo pangu. Anoti handiti akabva kushayikirwa nemwana saka inini pamwe pacho ndinenge ndakaremerwa ndichiti pamwe dai takasira kuita munhu pamwe ndaiwana wanondinyaradza. Murume wangu anorasira mbeu pasi anoti zvona hatisati takuita mwana zvinhu zvakandiomera saka ndinoti kusvikira rini ari kundiomesera. Ndinenge ndichipika jeri handimuzivi murume wangu. Kugara kwataita gore rese zvichokwadi kanogona kuita ka3 kana ka4 kana mukamubvunza achirevisa pamberi pamwari handimuzivi. Ndinotomushuvira aripo ndinongogara ndega. Kugara kwandaitoita kubhindu ndasingabiko pangu ndega ndandisina peace ndaitobika mbamabamnini ndoma ndaitobika pamwe pacho zvainetsa ndaitomborara unenzara munoziva kubika nomwe mudzimai zvinonetsa zvaita zvakanaka. Une chekupindura here kumazwire madzimai vangu? Chekupindura ndofunga paizwira arikutaura kuti hatisangani mumba kana musina mufaro. Ndofunga kuti zvinhu zvinonetsa. Chekutanga chasakisa kuti nhasi ndinge tiri panapa kana tiri padare panapa. Ndofunga taitogara kana kuri kushupika taishupika tese nemudzimai wangu. Achasakisa kuti tisvike panapa dare inhawe zvinhu zvandaionawo pakugara kwedu tiri waini. Mudzimai wangu akaita mamessages mufoni ekutanga akamhanya nemisha yese kunana sekuru kumadzikoma angu achizama kukumbira riregere kana kuna babandi nakuchita nokuti chinja ndakaona ndechekuti ikasvika mhanya kusvika kupa vabereki vangu inini waizomukasika waisajachimedisiwa kufunga munozvidzisa kana asi takagadziriswa nasekuru nyaya yakadini ikapera. Chechipiri mudzimai wangu munhu akabuda kusvika December last year indiri kubasa pasina waodzi mazuva akawanda. Paakazoona kuti murume anenge akuda kudzoka ndipo paakachizotanga kuchitaura kuti ndikukumbirawo kuenda kwakati asi nguva yese ndakange ndisingazivi kuti akanga aripo. Asi paaibuda pamba aibuda aine zwi rekuti ndikuenda kunoona amai kutaundi iye achionana nemukomana wake. Patati chida kuti panyanyojeka izvo wakuisa ndizvo asi patati kumbira kuti pajeki chinonzi mukadzi nemurume unochiziva here? Ndochiziva. Ndochatachida kuti chijeki. Ndikuenda mberi mako. Chimwe chechipiri ndechikudai handisi kuti zvatonaka tauya mudare muno. Ambuya wangu inini handizive kuti zvinoita here kana kuti amai yesu vanochanya kumba kwomwanasikana asi vanokwanisa here kunorara pamubhedha. Apedza uchinditi inzwa kashamwani izvi zvauri kutaura zvese ngatizi ai mapurisa amukwezi dai uri mumwe munhu handiti nyatsoteerera mubvunzo sati chinonzi murume nemukadzi unochiziva here? Handimbokubatsira kana nokuti iwewe chakapa kuti mukadzi wauye kumba uchiziva iwe paurabva ukunobika augone kuwacha iwe uda kuti tinyatsokuudziridza ambuya wako akateerera kuti waida chii. Ndapanzwisirwa
ari kuchiwanei aichiwana unonyepa kuona kuti sei ndati uri kunyepa iwe wamboti chokwadi nyaya yerudo iyi kana paine mutauro zvinonetsa uri kunyepa wega wambopupura shoko rokuti ichokwadi kana paine mutauro zvinonetsa ndiwo futi ukazoti takagadziriswa zvakapfuura kumagadziriswa zvapfuura une here zvawakazoratidzira kuti nyaya yenyu yagadziriswa kuda kuti zvakanga zvakufamba zvakanaka baba wakatobvudza aiwa baba havamboiziva nyaya iyoyo kana munin'ina wako chaya nyaya yatobvunza iye haina kana kuitinesi kana muzukuru chaiye hautombomuda makagadzirisa mukomana ari kuti akagadzirisa baba yakagadziriswa nyaya yemuri kuti kudi nyaya iyi pamusoro ichangamira nyaya iyi yakaitika munaya ari kutaura emameseji kudindini musadzoka mashure iyo tati yakagadziriswa ina handina kuona chakachinja changamiri because mumba macho hatina rudo, hatina nguva yekugara pasi tichironga semhuri kuti zviri kufamba sei. Haagari mumba, anogara kubasa. Musadzibatanidze. Tati ati nyaya iyi kubva taitaura kumashure takagadzirisa. Hapana chaifamba, hapana taura chokwadi, hapana chakagadzirisika. Saka naso muri kuramba makamira muchitimi shoko ramadudza pakutanga ndiro. Ini ndakundikana because kugadziriswa tine nguva yakareba tichigadzirisa. Zvakwana amai. Iwe mira itomboenda kuna yeye. Uri kunzwa here mazuva ari kutaura uyu mukadzi wako? Ndovanzwa. Uriyanzwa ka? Pabate ipapo zvaari kutaura uyu zvisinei zvimwe zvezvo zvimatambudziko zvaiwanika zvezvo nokuti rudo vanhu vairi kana mumwe chimwe kana chabuda papa chisina vairi apa muchidimbu taurai hii. Ndaona kuti murume uyo kuti mukadzi haasi kuda ataura hake kuti ndinomuda asi haasi kuda nozikonzero zvokuti chiri kuita kuti arasire mbeu pasi haasi kutoda kana mwana nomukadzi zvingazoedza kana kuzovadatanidza kumberi kuti vanomhuri zvosaka ari kurasira pasi haasi kuda mukadzi. Mboti manyatsoro chaipo chaipo isei kuna changamira tingarape tichiitenderedza baba mirai pamwe tingabharire atezvara pamusoro changamira pamusoro idani ini nangu handina zvekutaura zvakawanda asi kuti ndoda kungotaura padiki penyaya dzevana. Chimwe chandaifungirisa vana vangu zvichibatanidza muroora zvichibatanidza mwana wangu vanhu vekuti vaitoda betsero kana ndakabatanisa nekuti inini kuti nditange kuziva muroora even wamukungai wangu ndakavaziva ndofunga wauya atone mwana ane 5 handina chimwe chandaiziva wasati wasvika kubaba vaangosvika baba pangu nekundiratidza mwana nekuti mwana uyo ari kurwara kwese kwamuchienda baba ikokoka muri kutenderera chinopa kuti muziva mukurungai mwana wenyu anobvisa mari motanga kufambidzana endai pane nyaya chaipo chaipo pandanzwa pamama kuti ava vanoda betseredzo ipapo ndasati chiwirirana ndendoda kutangira ipapo pekuti inini chishuwo changu chechiri chepakuti mwana wangu ange aine mboo yake nemudzimai vake zvokuti kudai pawakasvikawo pamwe pacho ndaigona kuti muri wemhosva iyo hapana saka chimbomirai asi ndakangozvitambira ndiri mukuzvitambira mwana akabva angoshaika handina zvekupa zvikonzero zvokuti mwana uyu zvichida ashaya nekuti pamwe inge asiwe pano handina kumbodaro. Saka muchidimbu baba mune chikumbiro inzwai ndikutaurire nyaya yenyu muchidimbu kana ndapotsa motaiwa pasi pandikuda muchidimbu amukurungai vari kuti inini pari zvino handisi kuona zviine kodzero yekuti imba yemwana wangu iparare. Ndandine chikumbiro chekuti mhuri idzi
muroora adzoke ava mukurungai vati votaura nemwana wavo imba iyo rega kuparara. Muroora muri kudini? So hazvo zvinogona kudaro kuti tidzokererane, but murume wangu changamire ini ndinoo ndakagara naye nguva yandagara naye ndadzidza zvakawanda. Ndinoone sokuti anochinja, tinogona kuramba tichiita sokuti tinopedzerana nguva. Handiziva hangu kuti right. Imimi makadaro munenge makutenderedza da manzwa matauriro yaita murume wenyu muchidimbo ati mukadzi wangu ndiri kumuda. Mukaona nyaya yakumiririrwa nababa kuti pari zvino inini ndandiri kuti ndoda kupinda pairi kuti muroora wangu ngaadzoke. Iyo zviva neimwe nyaya yavabata yakanyanya yavaenda kutaura vari vaviri nemwana wavo musiko, asi imi muri kuvharira kunze atezvara venyu kuti chiregedzai zvenyu kutaura naye, kureva kuti imi michigara imajeka kuti hamuchada murume zvisinei nematambudziko. Pamoyo penyu. Chingogara imajeka kuti inini murume handichada zvisinei nematambudziko anokuti mugadziriswe matambudziko akudikira pachena ati ndinozvikwanisa. Imi michibuda ivo penyu. Mukomana uyu sokuziva kuti ndikuita ari kugara pamutare tichianza. Handizive kuti kana mudzimai akati ari kudzima kumba anomutakura kuenda naye kaunda achamusiya mberi. Ipapo manje vaitoda ipapo takapamhanyisa tinenge taenda pasiripo ngavatange vajeka anotakurwa sei pamwe asi kutoda kudzokera. Akatakura munhu wasomudanana naye. Ngavatange vabuda pachena. Nokuti akatanga ajekeserwa kunzi ndiri kumutakura iye anogona kubvumira kuti asezvo ndaakunzi ndaakuenda kwachiyadzo asiye musha Sauda. Akanzi aiwa mazuva anaya ndikuda kumutakura pari zvino ndinozodzoka ndomutora. Wobva achinyatsobuda futi poinde kuti aiwa saka handichada. Ngangozvibudira pachena asati aziva kuti nyaya yacho iri kuenda kuti. Tauraiko kupedzisira uende kuna mambo. pamusoro sekutaura kwanga ndatanga ndaita ndanga ndati kukundikana kwandaita nekuda kwemagariro ataita ndisingazizo kana magariro achona achizoshanduka murume wangu ndaimuda asi magariro ataita ndoanga ndaita kuti ini ndisarende zvangu mudzoka sisi pabvunzwa negurukota nyaya yokuti muchanogara sei andika avo vachaudzwa nachangamira zvese zvamaitwa zvezvekuti apaita so imi mukati ndiri kuda kudzoka ne hamungonzi dzokai ndo basa rachangamira vachazokuzivisai kuti kana maenda iwewe ukunzi waimbo chienda wono imimi zvakati uye vabereki mi pamufunga kuti ndingaitongenda rasisa vabereki vangu kuti vanga vatipfuma zvese izvo zvazvidziviswe nekudzokerana kwenyu zvinobatwa iwewe papfuma tati iwewe kana wazoenda pakugara munodai pakuzodai zvinenge zvabasa rachangamira asi imi mati kudii murume ndiri kumuda hungu zvichienda kuna changamiro chikudzira kuti kana maenda mukuenda kugara sei kutaura kuti chiri mumoyo handidi ndinoda chiri mumaoko ndokunzirasa asi ana magara muinazvo kana makaenda mucharamba nachetoapainhindiro iyi yabvunzwa iyi muri kuti kudii amboya musauye nemashoko yokuudzwa zvifungire pechezvino nokuti amai venyu avo vakatopedza vakakubereka baba vakatobereka murume uyu vakatopedza apa mukupureya rore yenyu muri tu achezvenyu muri tu makatohwandana kana kuzvihwanda kana munyengedzi apo pakati penyu munoparasa chiri mumaoko nokuda kukuombera makawirirana panapa zviri pasi pomwoyo wenyu vanhu vese vakateerera imi asi chiri kumbodiwa ndechekuti murume uyu tichaona kukundika kwake kujeka kwenyu mivhi uyu ndiye achakundika vabereki tochiona kuti baba vapinda pakati apa vachakundikira papi nokuti amai venyu vakamirira pfuma chete havana kumirira mumba menyu baba havana kumirira mumba momwana pana anoyananisa nyaya iyoyo yamuri kutaura saka isikireti yenyu muri tu kana mukapomedzerana kana makakiremerana muri kutohwandana mukuviga nyaya dzenyu ende mukutsotsana mega ndo mazwi yangu yayamai jekai pachezvenyu makazvimiriri chete ndaifunga kuti dai taedza kubatsira takananga nenyaya yekuti kodzero dzevanhu dzinofanira kuobzerwa iyi ndaifunga kuti musikana uyu akaenda kuchikoro dzekutogirajueta
munhu anogona kufungira kuti nguva decision yakutora decision yekuda kusunungura pachake mwana anova graduate saka agava decision yake akataura maybe aringaitedze vese vari kubvunza vari kutobvunza ipapo chaipo pamabvunza vakangoti handichada atiramdai regai tiri nyaya dzakawanda nhasi takutange takuta 3 hours nenyaya imwe chete gai patatongopinda amai sunungukai haikona kutera mashoko itange munoda kumbonyikidzwa mumanikidzwa kunzi mimi bvuma chete ndoda murume kana muchinatsanoti hazvichaita handiti hanzi muri graduate kai mimi muri munhu akatofunda anoziva kuti kumberi uko kune matambudziko kana kusina muzoti aiwa ndinogona kuti akadai hamutaurwe dhizi nemwe munhu musaita zvoda kunge vakuru kuti adati aiwa imidzoka ichedzoka asi muchinatsanoti hazvichaita shoko rataura baba vamarinzwe kuti ini ndanchida usababa kuti dai vambodii asi nekuona kwenyu kuti baba vari kutaura zvavo asi kumberi kune moto ndiri kutoona moto nemagariro amaita ndine muchiona saka imi mutitaurire chokwadi kuti muchiri kuda musha here kavati ainini musha ngauparara ndichada makasununguka mutoziva kuti zvamutiri kuda zvipi ndozvatida kungonzwa chete tobva taendera mberi muri kuti kudii tauritsai vanhu vanzwa ndakundikana ndichakwanisa chada ndofunga tese tari tazvinzwa amai vati handichada murume sinosamambo hatitarise kuti zere rakaita seriri vange vanakira amai tiri kupa kutobatanidza kuti dzimba dzisaparara pandaona sekuti murume wofuti akachibota kuti ndiri kuda mukadzi pati angasingana toratidza kuda pachina ndoda mukadzi zvangofana naamai vangati kuti kana chinonzi tsvagirai kuno chacho handina kutotitiwa handichizivi padaida mukadzi wake tsvagirai kunoenda mari zvimwe zvachidai kutoita kuti akatengesa zvishoma irombora kana kuti vese vanga vafunda vanavo vaitoti vanga vari vese ukuya kudaizva kudaizvo kana sune mhepo yapinda kuti imba itsemuke uri kuti kudi anhu adzimai ndamboshingirira but handichada kana ndimi wakomana anzi mbeu nenge chiri ani mazwa mukadzi kuti imba anga achitoida but achida ndasati murume akauya anorasira mbeu pasi andaitofunga kuti achandinyaradza sendakafirwa nemwana pamwe achakurumidza kuti ite mumwe mwana ndozvandaitarisira pamwe aitomuudza kuti ngatironge muri but akauya mbeu yairasirwa pasi aitofungidzira kuti maybe zvaauya kudai so ndakaita mwana pamwe ndinonyaradzika ndo baba neshungu dzake vazhinji vakadzi vanozvinyara muzvitaura zvinhu zvasi ndo panoporesa ipapo panonyarwa ipapo asi azvitaura hanakwanisa kunyara izvi ndo zvaakatovinga murume wake saka tiri kuti hatigone kumanikidza takamanikidza urodzi wachoti aiwa daenda kumba mangwana tozochema anza vacheka nemapanga kuti amwa mushonga aziita sei kana achinge azvirambira ari wega kuti handichada hatigone kumanikidza mutozomanikidza mangwa tozochema chandiri kuda chete nekuti paclaim pabanyorwa zvinhu zvinokwanata zviviri ngauye ajekese kuti achikuda mukadzi here mukadzi azoramba kuti handichada asi pfuma iri kudiwa pfuma yataurwa kwasha ambuya vandoda pfuma yangu zvataurwa izvozvo pasi panodiwa chi mombe yemasungiro mombe yeumai mbudzi 4 mari yechipatara 350 nemwari yokangasa mwana chikoro 1500 andiwanzo zvataurwa patsika dzedu dzechivanhu zvisungirwa izvozvo izvi zvokakangasa mwana wevanhu zvida kubhadhara mbudzi 4 gumbeze machira amai machira muda mamitazi mangani 25 meters dzokayo mbichana tsimboenda patoenda vanhu 20 meters akangonaka rerudzi injira java nkwasha ambo vanoda 20 meters dzejava ani mambona majava mamamuda muno ndo avari kudaira ungotsvaga jira rejava tiri kurida papera mazvondo 3 jira iro rejava nembudzi 4 nemombe umai nemombe yemasungiro zviri kudiwa shangupai mazvondo 3 kuti zvinhu izvozvo zviri kunzwika mombe umai haichapinda nenyaya kuti mwana anzi akashaya zviri kunzwika sekuti mombe yemasungiro chete imi maamai ndodzoka futi kwamuri mati murume handichada chinoratidza kuti inini murume handichada mudare ramambo chii kana iripo ngaibude titi zvinopera
Amai, munozoda mari yekusonesa jira 20 meters. $30. Komari yegumbezi yababa 20. zvamunozoita mukuwacha ndizvo $10 yekutsitsa gumbezi rababa ne $30 yekusonesa jira yobaita $40. Saka toda gumbezi nemachira nemari yekusonesa machira inoita $30 ne$10 yekutsitsa gumbezi zvakadaro ndozvamunobhadhara chete. Then pane mari yandanzwa hanzi mari pane 350 chipatara kunga inyaya dzisiri kuchipatara nevatravels yacho papa kwavaita then ne 1500 yekunzi kuchachwa kwekukangaswa kwakaitwa mwana achiri chikoro. pamari yanzi 1500 vachatowa $600 dorai $600 chipatara 350 echipatara. pane mwana yavanzi mwana akamboadmitwa kukarandere achisikazii kuti kudhindura achaziva. Pane yanzi ndinozoda risiti kane mukuwacha nemainzwa ndiyoyo yechipatara imwe ndei iyoyo 1500 yamadhizoke pa 600 then 350 yamusati mabata ndei yechipatara 1000 ndeyechikoro 350 ndiyanzi ndine mukuwacha ndinolipa risiti ka ane akaona iri parisiti hanzi ndine makaona iri parisiti imari 242 mari yemabhasi ukune 350 yachinja ndizvo zvigozi pane transport mari yechikafu inosvika kozi vakagara uchipatara naso weni mari ndikutaura zvinorwadza zvinobata unikofungidzira kuti wana kana wadaiso wako wakaomisha yavo eno izvisinei chinhu chandaikumbirisa ndechekuti iye mukomana ari pano achitoropa chikoro asi akupedzawo zvake ari kutomboona nedzimwe mari nekudini kuchikoro kwake ndiniwo wana hanzvadzi dzawo dzichiri kuenda kuchikoro. Saka pamwe pacho pinde ndikumbirisa ndepekuti ingadai iri mandidzikisirawo zvishoma pane zvikunzi muroora wangu akadhisitepwa chikoro wingwani. Saka ine ndendine tasuro yekuti vana vachanga vari pamwe chete tichingoendawo mberi neupenyu tichingovabatsira. Saka idambudziko kwandiri. Ya, asi ndamboedza kudzikisa kuti mambo vachinzi panoda 1500. Hamuna vamunonzwa taurai mari yakanzi panoda mari 1500 chakamira vadzikisa kusvika $900. Ipfuma zvairi pfuma ndimunoziva kuti nhasi tikuya nezvizvi mangwana tikuya nezvizvi zvakamadi mapedza. Zvida dzimweni dzenguva kana ari munhu anonzwisa anoziva tiripo futi pakudzoredza marriage iyoyi unowanikwa tiri because takaenda kubulawayo takaenda course yekubatanidza yekuchatisa vanhu takapiwa masertificate kuti takutochatisa izvi. Saka zvakafanana kuti kana achinge vanzi agadzirisa futi hunhu kuti akuda mudzimai anokwanisa kudzoka kudare rino arongeka ndaona izvizvi nezvizvi mudzimai aripo tinokwanisa kuti kubatanidza. Asi panguva makurukota ndifunga mahanzwa ndisati ndapinda vachiedza kubvunza muri kuti kudini nhau yemba muri kuti kudini imba nemba but vanozoona kuti hapana saka ndafunga tadzika unda ku$600 panga pasarira anga nyaya yemari yechipatara yechipatara hongu amutunga wakauya wakacharatidza mari 6
Saka ndafunga kuti zvaingainzi 242 yaari kuziya plus kufamba maexpenses ebhazi ingoenda mumari iyoyo 350 yanga yakanaka. Yakangonaka iyoyo. Saka yapera kai? Yapera. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.